Tinokuchingamidzai pano Sly Media TV apo patinokuigirai zvirongwa zvakasiyana-siyana kubva munzvimbo dzakasiyana. Rangu zita ndinoitwa Tarumbidzwa Rutenya. Nhasi tatiregai timboshanya paHarare Central Prison timbononzwa kuti chakaita kuti vamwewo veukama hwedu vari munzvimbo idzi chii chakamboitika, ndedzipi dzavakapara dzakaita kuti vange vari mukati menzvimbo ino. Nhasi ndina mukoma wangu andakagara naye, saka tichamupa nguva yekuti atsanangure kuti chii chakaitika kuti azenge achiwanika ari mukati menzvimbo ino. Mukoma tokuchingamidzai muchirongo. Mhosva yangu nderape, ndakapomiwa rape. Maybe tisati tataura mhosva yenyu, vanhu vangade kuziva kuti wati kutaura naye anonzi mukomani ende mubva mataurisa kuti vari kunzwa futi chi vanyatsonzwa. Zita rangu nonzi Tendai Kapfudza. Mhosva yenyu yakakupinzai mujeri ndei? Mhosva yangu nderape. Munganditaurirewo here mukoma Tendai kuti chii chakaitika kuti muzoonekwa muchipara mhosva iyoyo? Mhosva yangu taenda kunotambiwa zvigure, ndanga ndakapfeka zvigure, saka vamwe vangu taitamba navo zvigure takanzi takanafomiwa mhosva yerape. Chii chakaitika musi wacho iwoyo kuti muzowanikwa muchipara mhosva iyi? Takaenda kubona kunoita zvekuridza kunoita sejiti kuti chitamba zvigure kunona bhindura. Pandakatamba zvigure takatozobuda pane maybe mhosva yaitika sekuda ndaita mazuva anonzi bvunza mungoro yakabudisa paredhiyo. Pane mazuva ndopatakazoita tazvifambira nzvimbo inoita zvekunga unonzi namukaradzi, patakabvunzi une mhosva yerape, vatakazoita zvorohwa ane vanhu vatazobata vatazoenda futi vatazoenda kubhindura polisi. Svika bhindura polisi chana ndinazvo zvikuru zvikanzi maxi ndimwe chete yanga yakaita se yanga yakapara mupari wemhosva anga akapfeka maxi imwe chete iwe. Maybe ndingabvunze kuti pakaitika mhosva iyi zvakaitika mapedza mutambo wenyu uyu wamaiita here kana kuti? Tapedza mutambo zvigure pakanzi paita mhosva yerape. Munhu wamakapara naye mhosva uyu anga ari munhu akakura sei? Mukuru kwandiri. Kwamuri. Mapurisa achizouya achiti takubata nemhosva yakadai, uri kumba, vabereki vakazvitambira sei? Wadaigara navo wakandirambira, but wakanditi unonyanya kutamba zvigure. Waigara nani? Ndaigara newaindichengeta. Vakurambira iwo uchizobvunzwa nemapurisa, unobva waonekwa zvishuwa kuti ndiwe wakanga wakapfeka masiki iyoyo musi wakaitika nyaya iyoyo. Vakazvitambira sei vachizonzwa uchiti iwewo zveshuwa ndini ndakazviita? Hapanawo zvekuzvitoka zviti takambokutaura kuti usere musikanzo, usafambe nevanhu vane musikanzo. Kusvika parizvozvo ndiri mukati meusungwa. Uchizonzi waenda kujeri, waenda kukoti, wakutongerwa makore ako, wakutongwa mhosva yako. Wakatongerwa makore mangani? Akarohwa 21 years. Pa 21 years wakabvisirwa mangani ukasara nemangani? Pava ndichanatsa kuziva. Uchanyatsa kuziva. Wakapinda gore ripi? Ndapinda na 2014. Okay. Uchinzi mhosva yako takutongera 21 years. Wakanzwa sei panguva iyo? Zvakandirwadza semuchinhu chandisati ndambopara, ndisati ndambopinda mazviri. Zvakandirwadza kusvika panhasi. Ndakuda zvichinja nechapu nekuenda kuchechi. Wazopinda muno mujeri, pane here vaya vaimbokuchengeta vakazombouya here vachikuona kana kukuvhizitirawo? Pandiri kumakoti kusvika ndisvike parizvo hapana atauya kundoona. Saka kubva 2014 kusvika nhasi hapana ambotauya? Hapana atauya. Ko wakaparira mhosva wacho
pawakapinda mukoti, mashoko akakutaurira muchibuda mukoti iwe uchinzi wasungwa, mashoko api? Ndicharangarira ndingakwenyeperei. Saka mashoko aungada kuudza iwewe kune munhu wawakaparira mhosva wawakatadzira, zvakadzikadzika zviri pasi pemwoyo wako, semunhu wokuti musi wawakangotongwa ndo musi wawakapedzisira kumuona, zvichida hauna kuwana mukana wokumukumbira ruregerero, mashoko aungada kumuudza ndekuti chii? Ndiri kukumbira regerero, kana kuri kuripa ndoita sendovabhadhara, ndokumbira regerero kuti wandiregererewo nati ndakaita ndisingazive ndekuchete. Ko kune hama dzako pamwe havasi kuuya kuzokuona because vakatsamwa kuti vakambokutsiura ukasanzwa kusvika wazozvipinza mudambudziko rekuti nhasi wakugara kunoko, zvaungada kuvataurira, zvawaida kuvataurira but hauna kuwana mukana wokuvataurira? Wandichingira chichi ndokumbira kuti da wandikumbira regero wandiregererawo nokuti handichizokurudza zvekare. Zvozonzi nhasi waona mukana wokusangana nehama dzako, chaungati unonyatsotanga kuvaudza wakavatarisa ndechekuti chii? Ndakavatadzira, ndakanyadza nyika, dai ndisi muno navainditsiura ndisingaita sei ndisingavateereri kusvika ndasvika pakusungwa. Saka ndinokumbira regero kuti wandiita sei wandiregerere, zvavainditi ndiite ndaita sei ndasingabvumi kusvika ndazosungwa. Saka ndokumbira regerero. Ko kune shamwari dzako, because kune shamwari dzako izvozvo dzakatosara, maybe dziri kutoitawo zvawaita izvozvo dzekuti dzaiti vakatsiurwa vaibva vati aiwa ina handinzwaro, dzidziso yaungada kuvapa shamwari dzako kuti vasazowanikowo vari mukati menzvimbo inoyi ndeyekuti chii? Zvakaipa wafanira kunge wachiita sewachitedzera zvisingatenderwa nomutemo, wamupedza wazopinda musungwa sezvo kupinda kwandakaita kwandakaita ndotenda. Ko vamwewo vari kutofunga kuti ndikaita izvi ndine ndagona, ari kutofunga kutonoparawo mhosva siya wakaparai, ungada kumudzidzisa kuti chii munhu iyeye? Mhosva haiparwe, wakazopara kusina mai akuenda unozofunga kuti dai kuudza kwandaitwa navabereki dai ndakateera dai ndisipo papi pakati mujeri sekupinda kutongwa kwandakaita. Saka wagara muno muHarare Central, wakagara nevamwe vako, ingave nguva yamunomuka, angave masikati, ungave usiku chaiwo maakuda kurara, dzidziso yamunombopanana kuti iwe nemhosva yawakaita iyi ukadai zvinobatsika, dzidziso yamunopanana pachezvenyu ndeyechii? Dzakasiyana siyana. Wanditotaura kuti mhosva yamakapara hadziita sei dziparo, hadzizokurodza futi kuita sei kupara. Mhosva yakafanana nepi? Dzakafanana nedzodzi. Iwo pawakapara mhosva iyi wakanga usina kusiya mhuri here? Ndandisati ndaroora. Ko tichipinda muno mujeri, ndeapi mabasa emaoko aunoti kubva zvandakapinda 2014 vanagogo vanotichengeta panzvimbo inoyi nana sekuru vari kutidzidzisa zvakati zvauri kudzidziswa zvekuti unoti ndikabuda ndikanzi ndabuda nhasi ndinonoita 1 2 3? Hapana chandikuita asibati ndikuita Bible study ndana ndichita. Ndikuita ndiri muno musungwa. Saka Bible study wane nguva yakareba sei uchiita? Ndane gore. Saka munozograduate rini?
goro rino ndiratogurachita goro rino. Sazvoti tikatoti chimboti tiode kavhesi mbichanongodzidzisawo vamwe wako vari kunzewo kune kavhesi unombovati kada munhu ane gore here achidzidzira achiita bible study here? Simuropa wandiri simuropa asi muropa aiwa iwo uchistada wane goro uchistada zvesimuropa aiwa but hauzoshaye kuti unongoti vamwe wangu guys mukavhura vhesi iri rinokusimbisa rinoita kuti musaite zvakaipa nezvakati nezvakati. simuropa gogo. Saka mashoko aungada kuudza vakateerera ungave une rubatsiro rwauri kuda zvinhu zvekushandisa uri mukati mejeri sekunge semunhu wokuti hauna hama dziri kukwanisa kunge dzichiuya kuzokuona, rubatsiro rwaungada kune vari kuona nderwei? Zvekushandisa zvakaita zvana hembe mabhaketi zvakasiyana zvekushandisa ndokumbirawo kana varipo vanondibatsirawo vandikwanisa kundibatsira. Zvakasiyana siyana zvacho ndezvipi? Because munhu anogona kuti ini ndokwanisa kubatsira nechakati mumwe mubvati nechakati. Mabhaketi ana shuga majuice nemafuta ekuzora nezvemadrink porridge zvidove zvekushandisa nezviporridge nemabiscuits. Ko mashoko aungada kuudza hama dzako kuti vazokwanisa kana kuti vazowanika vachinge vachiuya kuzokuona, kuti maybe une zvauda kuzovataurira vari panzvimbo zvausingakwanisi kutaurira munhu, vangadai vachiona nhasi une mashoko auruda kuvataurira kuti chakati chakati, ungada kuvaudza kuti chii? Ndichida kukumbira regerero kana ndazokwanisa kuonana navo noti ndakatadza nguva yakareba, saka ndakakwanisa kuvaona ndaita sei ndokumbira regerero noti pfungwa dzangu ndafunga kuti ndabuda handikwanise kudzokera kumusha. Haukwanisi kudzokera kumusha nechinangwa chei? Ndakatadza. But unonge wavakumbira karegerero chinozokutadzisa kudzokera kumusha chii? Moyo, pfungwa dzavo nemwoyo watoona kusiyana, vanogona ndichiti vakandiregera but vanenge vasina ndasi kundiregerera. Aiwa, but iwo ukavakumbira regerero zvichibva pakadzika dzika pemwoyo wako, bhaibheri chairo rinoti regererai vanokutadzirai. Saka ivo ukavakumbira regerero nhasi ukanzi waita mukana wokuti wasangana navo, handifungi kuti vangarambe kukuregerera. Riratidza kuti vanoregerera vanotambira kubva ndipinde kubva ndikuporisi kusvika ndizoenda kumatare, havana bva vaita se wauya kusvika ndatonga kusvika pari izvozvo havaziva kuti ndakatonga makore akati, saka regerero racho rinoita se rinogona kunetsa. Aiwa, but pamwe vanhu vekuti vachiri vakabatikana, pamwe vachazoona mukana wokuti regai tiende tinomuona, vomva vanzi nhasi vauya, uchavakumbira regerero, ungazoregera here kudzokera kumusha kana uchinge wabuda musungu? Nenda kudzoka but pfungwa dzangu kuti achiwani handikwanisi. Saka iwe uda kuzoitei kana wabuda muno mujeri? Uda kuenda kupi besides kuenda kuhama dzako? Wechechi kana madhona kwanisa kundibatsira kana ndaita se ndabuda. Saka chauri kuti uda kuzoita iwewe kana uchinge wabuda mukati menzvimbo inoyi, kuti ndikazobuda ndoda kuzoitawo mabasa emaoko anoti 1 2 3 ndezvipi? Mabasa ndisati randogona chichi handina randogona. Saka tsvaga aka kana 1 rekudzidziswa nana sekuru uchiri munomu, uchiri nemukana, bozi unofanira kubudawo une chako 1 chaunoti ichi ndo changu chandaita, kuti mangwana ukazobuda usanopare futi mhosva iyoyo, bozi mangwana ukabuda usina chawadzidza munomu unogona unopara mhosva iyoyo futi. Chokwadi, chokwadi.
saka chaunoti iwowe nhasi ndakatangawo kudzidziswa nana sekuru izvi zvindine passion nazvo, izvi ndinonyatsozvida, izvi ndo zvandoda kudzidziswa. Chii? Kusona. Hama dzangu ndofunga mazvinzwira mukoma tichitaura nawo. Hama dzawo vari kutiwo dai mauyawo kuzondiona ndakukumbirai ruregerero. Hongu kutadza ndakatadza, but kutadza mukusaziva, kutadza neudiki. Vari kudawo kuti muyewo kuzovaona vari mukati meusungwa. Vane zvimwewo zvinhu zvavari kuda vachiti kuna wavakatadzira ndinokumbirawo ruregerero kubva pakadzika pemwoyo wangu. Isusu seSly Media tinobva tati musakanganwe kusubscribe, musakanganwe kufollowa, musakanganwe kulike kumasocial media handles edu ese. seSly Media tinoti building bridges.